And saying, of course, I'm talking one boss, Bombago, is in the building right about now. In Max Bay, the destroyer, greater than this. Yeah, I'm sorry, we're expecting more tracks and more. Producing the track, I need producer. No man of them. Bagandi dates konzindeka function. Izvikanzi speaker hewe tatobuditsa. Vagandi jata twanzineka function. Uyane mango magani umboputitsa mitilo. Murain mang mune tanzire zibagbe. Kurain kwangu netanzire mabagwe. Chimile miu, chibataura. Chimile miu, chibataura. Zimbabwe! Zvimwe zvacho zvakagochwa vari muzvinhu nevari kuda kukechwa ipapo uya uri painless natsavanga kusuura wobva ipapo wakasechwa zvibage ungati towers namabridjo mafanisi inzwa pamunininicho ufu type yemugaiwa vakakumbundira zvopera wapiwa muhangaiwa murain mang mune tanzire zvibage Kurain kwangu netanzire mabagwe. Zvimilimimu chibataura Chimilimiu, chibataura. Manga mandi friends and the trendy wani anga anti dates and anga ndatakura ma kuitira nzenza Kati kudi ana kuzosenza ndakabva nangopera appetite yepot erice rainzira sara ipapo ndanga ndakudemba zvangu kungoti tu ezvangu ndasara zonain kwangu netanzire zvibage kurain kwangu netanzire mabagwe zvimilimimu chibataura chimilimiu chibataura handingati beauty ndikangodaro ndenge ndiri beauty ndagaya kuti ndichawana wani ari cute ari nani pamwe ndingazoita plani but azi mafani nomanyadem vakandidetseskanzi ndikafunction zvikanzi maspika hewe tatobuditsa vakandijasa tsanzi ndingafunction uya nemango magani umboputitsa mitelo Yes.